Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Shumba ndio kumbira mufonere musikana wayo munda na imwe namba zake nazo plus ane musoro ndio chingiro che che basi ayo ko atiti aenda kunotora mari anti muri punja mtsana mbure eh da kunzi mimi ndimi muningina wacho eh mupengo wazvinyana kutora mari uyo zvakare zvikuitika pana vatu kuzvinyora pasi hapana pamunozomborasika nezvazvo ndakati ndiri dzivani panze. Zvinorandoda kuti ndikukurukurirei nhasi mubvunzo yekuti bambo wemweri varipi? Bambo wemuchimbira vari kupi? Bambo vakatorara vakangobuda pandakano. Vari kuhere varipi? Nyambo uchozozidai nomba imba chingoti paiunguva. Tinombozivawo kuti munobvepi, madyanei, muchanodyei manheru. Zvino zvazviri izvozvo. Mukufamba kwenyu kana mukugara kwenyu mukati medzinzaira makaroma. Kune vakambokuudzaiwo here kuti dzinzairo rine kubata bata kwaita? Uyu mwana wangu kana kwete ndakangonzwa mukufamba nemukurwa iwa wangu kana kwete wangu. Zvino zvamakarinzwa imi kuti dzinzairo rine kubata bata kwarinoita pamusoro pemhuri dzenyu makafungei naro? Iwo bambo vacho vaingoti ha tichazo asi pakurwarirwa pakazoina bambo vacho vaingoti chaina mwakanyara hanzi munongoti vacho tichafamba sokozapera zvakadii ranhasi kukurukura kwandiri kuita nhasi unokutari kuita sekuru mhuri dzenyu dziri kubatwa nemhepo yemukati memusha wababara chokwadi. Asi dzichibatwa nemhepo yemukati memusha wababa baba ava makabhuindawo here navo kuchechi kwamunoenda imi? Hatina kuenda navo kwete. Zvino musina kuenda navo kuchechi kwamunoenda ikoko zviri kuitika zvamunoti zvinoitika pamwana wenyu wamauya nayo zvakatanga nenguva ipi? Zvakatangira panhamo yemumwe mwana akashaika musi wa 19 mwedzi wapfuura musi wegumi nenomwe gumi nepfumbamwe. Muri kuzviringidzawo here kuti njere dzemwana wenyu dziri kutaika zvomwe izvo? Hanzi muri kuzvitarisisa here kuti pfungwa dzemwana wenyu dziri kuita dzichirasika mbichana mbichana? Uri kutodaira newe kuti hatina zvinganetsa une murume omune mumwe murume mayanyatsosvidai kumadziro anyatsozoviranje mune mumwe uri kuda anengani hanzi anengani anonzi Simba ondiwa munofambidzana naye saka munda kutoroo rin anmudaro rwari hanzi kupera kwegore
Shandiri kurwadze wanacho nechekuti mavasi yaingadai vachizvinzwa zvinoita ukamari wavo. Naivo vacho vari mumashure mekuteera kwakaenda vanhu. Mukati memusha wamakaroorwa mune urombwa munoziva. Mune kubata-bata nekuchereketwa. Chero tsoka dzemwana wenyu vaende kubvunze yambuya. Mukanga makaroorwa mukapinda mukati memusha. Mukada mwana mumwe chete. Kana kuti vanhu vakaona kuti mwana mumwe chete munoda vangani vanokutaurirai kana kuti vanokugododzai pamusoro pemwana uyu asati aita zvinhu zvake. Nongoti vakawanda nana tete vandana vakawanda kana kuti mapirwa chinyanziso chinonzi svodi kusekwa manzwa pacho paanoda ipapa achionyerwa neiko kamwana kakeka mwana uyu kubva achikura aive nechipo chakati changana kurumbanzwa kumabharabhadza aigona zvakati changana chikoro asi zvakatanga asati arurwa kutanga kuita mvinobvunze mhanza mapfeka mesikanzwa nebaba achafambi zvakanaka akuita se zvinhu zvacha zvatsikwata kusvikira pari nhasi vakati zvanesa chiregai tichimugarise pasi asi havana kumutangira nhasi maakuzozviona nhasi asi hazvina kutanga nhasi vakaedza nenzira dzakawanda pana ndichimutaurira kuti tozofara kana uchinge waroorwa ndiri kuzviziva kuti haaroorwi ana asati abatsirwa ndiri kuzviziva kuti idambe ishungu dzemwoyo wake dzaakapedzera kuzinzwa asi chavasingada havadi kuti agare mumba havadi kuti ashande haadi kuti akuchengete nekuti imi ndimi makawendwa mashoko mangana amunoudzwa mukati memusha wamakapindawo hai makasimba mucherimo hadai dai vemukadzini aiwo makasimba anouya pana anoti chakati kupumiwa nekupumiwa kutaurirwa hapana asina kuudzai kuti murimuri asina asina kuudzai kuti murimuri hapana asina ku zvese zvinonzi zvakaipa mumhuri yamakaroorwa vamewa chisvipira hamuna chamunotiita mutiiti wopedza woti ya naiyi mwana wake waakabereka iyo ndiye anoti haadi kuya achichengeta isu asi aivachengeta vakanga vakamirira murui zvaanoita kana muvengi ndikamupa kana fodya yazarawo mudende mangu yese kukutura kudai anda kuzva kuti ndaiwana kupi uyezvo inini wacho ndasara nei ari kufungwa ndakachengeta imoko hazi kuziva ndamupa nemwoyo wangu wose ndopandiinaoteerezai mashoko asekuru pakuchengeta mashoko muri kutaura kuti sekuru ari kuti chero muroi haana munhu mugoni ndinogona kutokuturira tende rangu refodya rese ndichituti ndopese pandapo mumwe wangu awanikwe nekuyamurika asi iye mwoyo make anoti asara nei amboiwana kupi mwana wenyu ari pedyo kurapika asi mwana wenyu ari padyo kurapika ndikada zvangu mushanda zuva ranhasi yeivha
Ndi baba kuziya anosiya vana vachifa vamwe vachipenga akagara nawo pamusha achiti tichafamba tichaenda kunobatsi kwa asi mukomana wangu ndimutoriro inge ndakatombotakura kuti ndikaenda kunongo kugomo nemukomana kokushu vazochechwa manje pane uyu wawanga vachiti vanoda uyana ndopa vazototi banga nechaizvo kuti I'm going to go to the house. Uchisa parindari mwana wa baba batava siri umai vake asi ndio vachengeti shapera zvakadaro iwo ndikamubvunza ndichairo usati waiswa vakati hazvina basa amai vangu zvadaro ndakuenda tete vangu vakasvika vako vatinoti ndo vakuru vasara vakandikumbira bhutsu ndikati inini handikwanisi kukupai bhutsu ndadzikumbira asi inini mupfungwa dzangu ndandisingadi kuvapa bhutsu dzadziri dzangu ndakatozodzisiyira mai vangu vaenda kutora mara dzasara kuzvitongisa ndiri mubhazi ndakatanga kurwara ndakasangana natete vangu vamwe vacho vanoenda kubeti bridge vanotengesa fodya vanouya kuda vane murume anoshanda kuhameni kunoita zvefodya dzedu idzi dzeri dzanga ndasangana nawo mubhazi atetetete zvanga ndikuenda nehudhi yangu mazuva anondoburukira kumayadhi ndokuti aa pakanaka tasvika pachivhu ndakangotanga kurwara vanhu vebhazi ndo vakazondipa mapiritsi ndikamwa mapiritsi aikuti ndisvike kuitiachi asi handa kuziva kuti zvakaramba zvakandibata saka iwe unongozvinzwa zina ndokazhinji ndokuna kuoneswa handizivi kuti ndikuona zvechokwadi here kana imhepo iri pandiri unongochiona chii ivo tete vangu ndotovaudza chero mumwe wacho vati kugara nawo pamba ndotovaudza kuti mune zvinhu zvangu zvamuri nazvo mune zvinhu zvangu zvamakatora makanopasisei zvekuti pane pamwe pekuti ndotosvika hasha zvekuti denda vatema hangu nedonkoafa tangofanana nekuti ndiri kutambura zvinhu zvako zvavakatora zvii zvauri kuona pane nhombi dzaaiti kana ndikiziri kuwana aiti ai ndaifarira ndovapasa tete kuzoita pane pandakashayiwa $20 pandakazoregera kurarama mavo but pa$20 apakaita makakatano iwo vaiti munin'ina wangu ari kubeti bridge ane zita reuyo ari kushereketa tikazoenda ndikavaudza pane kumwe kutakaenda kuseminaries vakasvika vakanzi imimi vana tete muri muroko muri varoi ndimi muri kutora mari hanjadzi yangu iri kunzi iri kupenga ende imimi vana tete munobata bata but mbuya vavo vanomududzwa ndovatora $20 vakangoti uchazvionera ndobva vandipa fodya yekuti vakati kana wakurara unoisa chi kusuro bvandaisa but ndiri mumba mavo ndakarara ndakahwamadzikirira ndakangomuka mumba mavo ndikanorara mudzimba dza
kisa. Kaisa sila kupamba pewa biri kwa wangu mshita kwa makira. Nikazo, ndazo, kanda kwa waka two rooms. Ya kwa matete wangu waku, watura four big stances. Watura namo ina. Tika uza baba. Tika tangu kuona ile kuti ya njadze ini atura simendi ya. Baba wakatawa na kundi uza. Tika tenga ino simendi nika wakisa two rooms. Wani hacho ndiri kukara yu mayangu. Wani hacho ndiri nurela njadze yangu ni msumiri kutende maso. Panda uye ni papa nchini wala. Takawa ni phone. Chinguiro. Takawa ni phone njadze yangu ya katanga kubuda ni phone. Ikaenda na yupa town center, pa police station. Ine mbukamu batu kwa ni uopi. Shikashe kuti inda neti, ya kaneta, 2 minutes. Sata pakashika mama, wakachika kuchichi. Waka wanti, ah, kuma hiyo landa, ni matura hili phone, mkapabu ndi. Yupa lika patika, yupa lika tanga kuchaka kutuwende, pilika misha hiyo. Lika nushika kukwa wano tengila jinshono shinundaka, wakataba pano. Lika shika kutown center kuwe. Lika shika kutown center. Takanzi au ya nae, but pane wanu mfone, roti toka ni phone. Taka vanda, nzokila kumbu, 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 nzokila kumbu. Alright, mzukuru wa seguru. Uruku ziwa ya kuti, uruku business. Uruku. Anzi? No, anche ni lato ziwa. Ah, alright, kumatare ya seguru shumbu. Uruku ziwa ya kuti, kuzi ziwa ya kuti, kuti muwe uruku. Andichisi. Awasu ziwa? Alright. Uruku ziwa ya kuti, iwewe uruku wara. Iye, ndukujisi. Uruku wara ni? Ano, uruku tani, ndafungwa zangu. Very good. Eh. Eh, uruku zero kuti iwo uruku rwara. Eh, ndikuzivani kuti. That one in 2 months ndisingashanda. Okay. Sa manje vakanditora. Okay. Saka amai baba kutora kubva kuchukwiza. Vati tikuenda kupi? Vati tikuenda kune vanhu veku ZDPC vanokwanisa kuti betsira kupedza nyaya ino. Okay. Andiriya. Yeah, aba ndinokuta zvangu kuti uzive kuti une dambudziko ravaitese rauina rwokuta kupa zvekuti mukana wekuita sei wokuti utaure hatingakudzividzi hatingati kutora chokwadi kana kuti uri kurasikana kuita sei asi tambotirega tikupeichi mukana zvimwe izvi zvekuzoti nhingi kana kuti ndiye ari kundirwarisa ari kuita sei mashoko anofanira kunga achibva kuna Changamiri handitozvoona nekuti ndisati tibudise pachena kuti uri kurwara kuitira vaya vanogona kunge vanongedzera vazvizive kuti aiwa uyu muchi handitika asi kana zvinge zvabva kumatare kuna Changamiri kuti dambudziko rako riri kubva apa izvozvo zvatinoita se zvatinogamuchira handitika muningina waamai maona taa pakati pematare handitika aiwa tinokugamuchira matare aChangamiri. Masukai itu sih bagai titik kura-kura, sebisa kan kau ni mui. Ni malu ni bawa ke semua kat semua muka. Ni masuk sih bawa ni cakup sih kabarin nas. Pada usir itu kau sih nak ujika. Engkau sendiri muka fampa ini mui baru kura. Asyik jaga dah izah itu dah balik sih. Aku muka nanti baru kura aku sese. Anjir, aku sendu ya muka. Tijiru vapa picha nesa chii, hindi shaka tanga si. Mungu anunza anulasika njiri. Anditi mungu nzwa chitana ngula mti. Ndinengi ndi chika tizo. Mungu matangi lwa azu ya. Shuna anu tuma. Hakuna mungu anutahika njiri. Achiku tanga uti, mungu tanga mungu inda chete. Asina uti ndiruku ona nini. Naga zudani. Ndiruku ona chakati. Ndiruku ona chakati. Asiti. Anjo namba kwacho. Ukwane ngachiona nema. Ndo kutotadza kuziva zvekuita ikoko. Pamwe pacho muto muregere. Pamwe pacho kunive ukame utodini. Uregerera. Amanje vasuregera kutotendisa ikunikoko kumapenzo. Hayo. Haiwa mapenzo kwacho kunoya kuno. Unana kuziva kuti mwana wenyu hasi kuri kupona kwako. Haizi benzi ya kutitinga toti izo shida ya kati. Yowe, batisungwa ni kuko. Yowe, batati wa wiki. Iwa.
Kana zvakadai mazvichimbidzira kudaiso manake nemuwacha sekuru mukomana tatozvitaura kare kare mazvika mai maende vapinda kare kare uyo ana upenzi hwekuti tinopedza gore tichira pamunhu magona nekuti mazvichimbidzira handizvo ehe makambofamba mamaifamba kwese kuedza kuti pada zvingaite zvakanaka asi kazinji mukaona zvadai izvi zvazviti mwari izvi namunamato izvi hemeni hemeni maitikiro azvinenge zvakaita hatizvini zvakagadzirwa nemushonga ndizvo tinodzosera kuti chigadzirwa nemushonga kana ivo vanaya kuita izvi masada henu kuuya navo pano havana mhosva kungotora tichidzorera mumba make onzwa kuti zvinoita sei tozozviona kuti kune mushonga here unobatira pasina chimwana iwe wako mwana azopenga sei kana iwo azopenga sei kana vange vakachena handizvo isusu tiri vaviri kana tiri vatatu tisinenge tichiziva kuti takaita izvi pamusoro pokupenga kunoita vana mumusha mukaregerera vana vachisvika kudaisomu ndopamunozonzwa nzi akuyasadza munaya mangwana ari chipinge kusvira mangwana ari kokwe kufamba kwekuchamuwani aizvo tsoka dzenyadzina kuzwa nemama tatobatsirwa nekuti ange nefoni yama yake ange achiti ari kuenda saka tatingofona tichiti uri paya akachitaura vanenge ari toende tosvika tobvananza apa tomutora toenda naye wodzoka futi saka foni iyo ndoyati tatigara nayo ndoamamubatiri kukwachikwanako achiiti anga akagara zvake akatambarira paloni pamberi pemachiri pavanhu pane chinora samba chinenge chiriko choita kuti mbura zvakakuchiita nara ipapo akagara zvake zvaita ini ndimunoshungurudzikana iye haamboshungurudzikana zvake zve mhepo iyoyo inenge yakutuma kuti tiza musha tamaenda zvekuti haisi kuda kuti agare mubasha iuda kuti iite benzi ichikufamba muziyana mukadzi akasvika kudai angaite benzi io anyanya kumeeakatotenga stendi yake pabed bridge paokwanisa kuigara kwaane igara sei zvakadi handiri anenge achikotisa achienda hakuna magariro angaite pamusha pakadaro nawo iri paanonda kutsanangurirai imi mukaona kuti zvokukokorodza weukama zvinoa asi vabo vachotiwana zvekukokorodza veukama zvinonetsa zvepamuromo nevanhu zvinodini gadzirai zvitsokerewo kwazvakabva ndiko kugadzira zvinhu zvinyarariri zvisinei nepamuromo tozoona kuti kwazvinenge zvaenda kuzvasvika sei nekuti hakuna mushongo unomanamira pasina ivona zvazosvika sei mumba makukwana vanga vakachena ndinotoona kuti ndikaramba ndichitarusa pano ndichakuparirai muromo saka nhauro yandaa kutokudza iyo ndo yakanaka dzorerai muone kuti ndiani dzorerai chi muone kuti ndiani ava vana vorapwa handizvo uku mungodzorera makanyarara ehe kufamba makafamba ndizvozvo mafamba chokwadi ende handisi kukurudzirai kunoita pamuromo nyararai imi muri muroora nyararai zii handizvo manyarara mutorawo mishonga yenyu mugadzirawo ndinoda kuzvionawo zviri kuitwa pavana vangu kuti munhu ari kuita izvi kuvana vangu ndiani wozokutsananguriro semagariro atakaita achidedza kuti robert kuti ah ko zvauya kunanenge zvaita sei ona mbavha huirongera hapasi pese pekuti uyai nevanhu apa ndatoona kuti mangwana apa hamugari zvakanaka chiregai soro dzai dzitapirwe muvhu ndinoimba zvingajeka saka ane makamingana achidaisa asingarari kubva musi wa23 wamwedzi manje asingararihaarari anenge achiridza kuhatiraiane dzimba dzake 3 dzaanofambaanoti kumba kwamai vake oti kumba kwamumbuya amai vamai vake oti kumba kwatete vake vane zita rake saka anenge achingofamba usiku hwese akabva ikoka achiridza kuotsoka anenge achitanga kutsvaira kuwacha kubatidza moto kudzisa mvura dzese anopedza basa agowacha usiku
opno go chaiti chaiti amtaka kuti buditsa usiku chaira ndo nguva dzandopepuka ende ndajaira kuita zvekuyambutsala kumbuti kupoda saka ndowanzo pepuka kuma 3-4 manonzo pepuka nguva dzenhatu nenguva dzeina tichitaimira mabhazi anenge achienda South Africa vataimira vachiva vanoongorora kuti maduta vanhu anoenda azani anaini vanhu vaya vasina zvekufambisa ndo vamunozokwanisa kuyambutsa hanzi vaya vasina zvekufambisa ndo vaiyambutsa saka nguva idzodzo vakadzinzwisa ndo nguva dzatomuka dzine dzisiko maduta vanhu iwayo manhera acho unomborara here ndongorara zviya zvekuti ndongobatirwa nemupebhati ndozopepuka anoita zvekufu ndogona kupepuka kana kumatu nguva dzemberi kwatoedza kunenge kutondiedzera ndizokwanisa kurara hanzi kunenge kwatondiedzera ndizokwanisa kurara nakutofamba nemba senguri vanotaira nemwenje mwenje wakabatidzwa mutare uchiteera kazhinji dzimwe nguva kana ndiri kumba kwangu yavangu kune mvura dziriko ndoanandofamba ndotonzwa murito kose utadzwa uchikonzero uchiti ndo nguva dzawajaira kufamba kokuzobva pamba yatete pamba yaamai pamba yaambuya unodi kuti kana wapedza basa pamba vaamai wozorora unenge uchinzwa zvichiti chii enda kumu dzei dzeupenyu wako saka kutoita basa ndokuti dzipere achiita basa anenge achituka achidedzera mariwo ive munochamundigone undikwanise kundiuraya ndirimera ungwe muda kudya baba vanga kudya inini majana hamundigoni achidedzera ndozvazvinoita manje pakadaro ndopazvinoda hakuna munhu akangotanga kurasika njere pasi panopedzuva akasatanga kunongedza kuti nhingorumoyo anenge achipopota tese tanongeaova dedrao kupinda mukati mukati kutanga kuudza vanhumunhu wese aiwa chero ari kufamba neroda akamoaitwa nemunhu akati kweserezvo anotomhanya obva anoisa chimutsietse kudai kumberi vamunhu obva ati uri muroyi utobva unoroya wakapfeka zvebhureki uri muroyi saka vanhu vaivongopfuurwa nevari kupfuura munzira nevari kupfuura munzira nevakagara mudzimba dzavo vese varwe kokogoimuri varwe anenge achidedzera anogona kutora mugomo ogara varodi kutanga kudedzera akagara ipapo kuti muri varwe asi varwe vacho unenge waona naive naioland hanzi unenge waona here varowe vachiitei vamwe vacho vanenge vachitumwa natete vangu kuti ai vanenge vachitumwa kunzi itai sei natete kuti mukandirei kana kuokuratuka aisazvijaira saka tinoseka asi kuseka musati zvinonakidza kuseka nekuti ndinozviziva kuti munhu wese angouya aine dambudziko iyi aiwa idzo dzindo nyaya dzaese ndinga akazodai ndinga akazoti ndotovaona uri muprofita hausi une mudzimu hausi unongotanga badzi kungovaona vanhu badzi uchitsvaka kuti asika vanhu vanenge vakutozviona kuti isatisisimuba mwana anogona kungotanga kungotaura ipapapa kuti asababa wangu vakafe ndinobva tangototi ndini baba wavo iwe chakazodai chikazodai kutanga kutaura zvakawanda wanda ipapo achiti nini ndiri baba wako inini ndini baba wako zvaanogona kuitsa ndozvazvinoita ndozvazvinotoita kana kunzi ndiuri mukadzi wangu futi mangwana shamwari dzangu dzese dzinotonzi varoi munotamba nevaroi shamwari dzenu dzese dzivaroi ekeekeaandikara machimutsura kunavamunotamba navo nechimudzirirananya varoya anekwaakabva aigara na aigara ne ane mwana wake nevanina vake 4 aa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 a
atumirwa kumugwara na atita umuhari kumusha. Duba tenda na ingo sita nduba anzi tipi.
Mbanzi chikosoro chikosoro ichi. ETP. Ukubva anwa chirindi. Mapirita aya 3 months. Ndobva kunwa mbodzidziya kwemwedzi mitatu. Kwemwedzi mitatu mai vamba ati vangoti ha ndikupiswa. Ini ndingopiswa. Ati ah, ukupiswa ndini. Saka anozomita 3 days ndikupiswa kwemwedzi variti 4. Kubva autorutsa kudai. Hana mboita mazuva matatu zuva rechina ndora akatanga kuudza. Ndomba. Chese chikafu chaakati aingodya nga kumuchi. Achichiburitsa asi vatete vavo vakazvuma. Pesa panguva asingambouya zomuona. Vaita anzi makatete muruva. Musi wavakauya zomuona ndoo musi wakatofa wakamubata so. Vatofa. Vakaenda naye kuchaisi vakaenda naye. Ava makawana vakakubatsirai. Makawana vakakusisikidzai maizozvikona muri mekai. Makawana vakakubatsira iwo kudii kuchengetedzawo mwana zvakanaka. Maizovhinda muri mugaba idonha kudai rokwira ivhukidza musoro maizowana anoritsoresa. Asi ndairemerwa kuti mai vemwana vairamba kuti kuuya kurwara kwemwana vakarama vakamuramba kuuya kuzomuona kana kukasei. Saka ivo manje ndiwe murume wemurume wako. Ini vangu havainingiri eti vangu vananga vangopenga. Vanongopenga? Iye ndakarwara. Paseri. Varudi. Vana vangu vese eti asi zvino vari kurwara ivo vaviri. Iyewe ndindakamukudza akasiyiwa ine 10 months. Iye akafa. Mwedzi gumi. Maita zvembe vamaita zvei. Vasikana sei. Nekuti zvazvatinesa kuti kuti baba vanomudzimaiwa. Sei vasikana mukomana 1 mukomana 2 yari kurwara mukomana 2 yari kurwara 1 wacho. Haiwa makabereka. Makabereka. Havaira hungu. Maita vakomana. Apana kuti papo ichamwana wacho. Apana kuna mumwana bvisi. Mungu orwa yenyu mese. Mwana kuzvarisa pa mwana. Koyo. Koyo. Ine vambo bvisiro. Mwana. Tava mamwe rwenyu. Uri vana vanga. Mai vana. Na baba vamwe chete. Vana baba vatatu. Pa vatatu akabvisa ndiani. Abvisa ndi baba tino tende. Okay. Yotanga. Ndive chitu. Baba Tino Tent. Batani rutanitsana nini kuti iwo mukadzi wane vane mukadzi. Kwamutari. Asi truck drive. Vanofanwa kuzogoku zombe. Vadari vane mukadzi. Vaigara vachimundi chuka chinitiwo. Saka ine ndakazvizvidza ndikazvishura ndikaona kuti andikwanisi kugara nemurume anoti tuka kuti ure. Pose asati akubata chikuru chavo. Saka Alright. Saka ava pavanwa nemurume ane nhumbu ine 2 months. Hama hamuna kudzudza kuti uyu mwana asi wenyu. Wakazova kudzera kuti wenyu ndiwo chete uyu siyana naye. Saka nhasi vari kutomboti kune vana vedu vaviri. Nekuti wokutanga wacho watisina kuwaudza atiwane vana 2. Aya kwasi wakega. Hangu andisi kusviramba. Andisi. Ndiya nani vana vavi? Mwana vake mwana vakani vazukuru vaimi. Ah.
maninji. Ato gogo. Mato wakuye. Mwacho mzuri alutoruwa. Rafti duja mufti jenu distresa. Anga akufamba. Tati joji achafambi. Angu ita kugenga na uya uya kajarwa nichibiri. But mwana katunga mshitutu zero to gogo. Chichi. Mwana ito tawala. Sahi wana mbuya wacho wakaita madiki wakandai. Hamjafi mwane wakwashi. Baba wae landa warubu. Baba wae landa wakafa. Kuweji piru. Batino tenda futi wakafa. Alright. Imamai baba wae landa. Mwanafiru wane murume ukutamu. Mwanafiru wane murume ujipiri. Wakwashi. Maka mbutu wana hii baba wae mwana. Chichi kutika kwa wawo. Baba wae landa wakafa tatusia. Baba wae landa nambu kala nabu. Na asinga wasi. Uwa mwaziwi. Nungu siya wae kutanga. Ndiya kawo ya kumu. I got to do it. Nae. Ee kandi anozia. Zvekunzimhepo, zvekunzimunhu. Haacharorwi nekuda kwekuti varume vakamufura nepaari vakafa. Mhepo dziya dzevarume vaya dzapamunhu. Zvinganzi izvi dzinotadza kumubata. Handiziviwa. Dzinomubata. Nekuti vakadarika nepo. Nepa. Imi wamaiziva ndeiyei. Asi mumwe wacho wamamusingazivi akafa futi. Ee anzi akafa. Sino mazvinzwa munofana kuzvibvunzwa kuti amai kuti ai vakwashongwa vavira vachiri zvikanzi ana kuya kuzorora kwasha wenyu aiwa ndizvozvo asi usingamuziya ungazi kuti ndobindu ndendepi aiwa toa zvemwana wenyu sekura kuti zvemwana wenyu kuti zvevakwa imi mungazoita kusiinazvo zvivane vanhu asi tiri kutaura kumwana wenyu munenge makutiona kuti pane dambudziko munhu wemukadzi haufani kufirwa nevarume kaviri katatu waita sei yako ijambwa ruzii zvinotariswa zvese izvozvo izvi handitaa kutarisa kuti ndoda kutororwa futi nanhingi uyo asina mukadzi kumukadzi wakutoti afa hatichaziva tamungoshupika tichaziva kuti zvip ine kuti ndichaziva kuti zviiko zvakamira sei kana kuvana vake kwacho hapana chandichasiya ndangotambudzika ngoti dei vana vangu vangosiyiwo nemhepo ivapona varega kufa hapana anombofa apo ndivagadzira aiwa kana mumwe chete anofa hapana dai panga paine mhepo irikufingana inatokurizai kuti hazvina kumira zvakanaka chandinoti chisina kumira zvakanaka ndechecho chichi ndochinhu chatisingadi munhu kana achinge akurwara zvekuti uyu tikazvisiya zvakadaro zvikaenderera zvinosvika pakutadza kurapika asi zvamauya kudai zvichakadai zvichiri kurapika ende zvichiri kubatika titione kuti zvinofamba sei kukubatsirai handiregedze kubatsirai pano ndichakubatsirai asi ndati ndikaramba ndichitaura nezvedzinza remwana unamwana uzitadza kugara zvakanaka mangwana ini ndangokufurirai akuru manzive ndewako kuti gadzirai vanhu ava makanyarara hatizivi kuti ndiani ima hamuzivi kuti ndiani asi gadzirai vanhu makaita sei makanyarara mukaona kwazvaenda muti inga zvakaoma nama tai zvichapira handi zvinoitawo vamwe kana vachinge vaitawo vanhu kudaro oti zvakaoma fugamai masikati manheru kana kumbokwirawo makomo zvinopera handizvo zvinopera asi ichocho ndochandinotokukurudzirai kuti fambirai soro yenyu pasi ngewa chaiyo inochera mwina pasara younogadzira uko kwekurara irikuko hakuna anoziva kuti mbewa ingani chende chinoziva ivhuti mwana wembewa anorwara muzi wenzira yabarwara ndiye mufambi wanhu saka iye mufambi wayo yenge abatiwe nenzira dzanu dzake makatizi regai kuita pamuromo nevanhu regai kugogodzera vanhu mudzimba dzavo regai kupuma wanhu murwi handiri kuzonzwa kuti mamwana amaendesana kumambura kwacho siyai isusu kana tirisu tinotaura titaure isu tipedzirane nazvo dzenu tinopedza teka izi hazindi mubatsiri
tinopedza tega kutonetsana chaiko kusvika pekupedzisira. Saka izvozvozvo itai kuti mumbotizii mumborapisa vana venyu makanyarara. Handizvo. Asi murume wenyu ndiri kumuda ndinozomurapa hangu mumashure memashoko anda kumutambidza kuti azvizive nekuti mumwe anofani kusaziva. Saka unofanira kuti umudzidzise zvimwe zvinhu azofi achiziva. Ndozvandingakutsanangurira iko zvino. Nekuti makuhwa anenge atondibate izvi akatondizemera iko zvino. Handizoziva nazvo kuti apa tondambira vadzika. Handizoziva nazvo kuita izvozvi. Haiwa, imbotanga wapona, pfuma inouya. Inouya, imbotanga wapona, ukapona unu. Kana ukauya kati sekuru ndipei mishonga ndida uno pihwa pfuma dzangu dziro handikuti unongopiwa ini ndasiyana nevavenyika imuna handizvo zvino handisi murire ndiri mumwe wangu padiki asi handisi saka iwe neni totowirirana zvatiri kuita pano tichawirirana ende zvandichakuudza pano tichawirirana nekuti handidi munhu anopinda mudzimba dzevanhu nemunhu anogara munzira ndedzava vanhu kuti varoi ucharohwa minako unofa. Saka uchatugara zvandiri kutaurira pano zvauchaita unyatsoita zvinhu zvako zvakanakanaka kuto handidi munhu anorara akagara kudai kunge seke murwe vanhu vakauya vakati mumba mune murwe vanoti handindi unotanga kurohonzo nemurwe ngatigadzise nyaya dzisedzopera iwo wanditaura rimai manje apoda kurohwa tanga waponaka woenda kumurohwa ndotouya ikoko kuzobvisa zvipakanwa nechiti munhu akarohwa tiriti seiko chandingoza handi dambudziko rabatwana sekuru ndoramafambira kuno ndoramanditsvagira mauya kuzobatsirwachedu kutenda changamire raiva tinokutendai changamire nekugamuchira mhuri iyi nekunzwa matambudziko ayo uye nekuti wayo muibatsire saka baba vanouya zvarini mangwana munouya navo itoitai kuti vatoziva kuti mangwana ko kuti teerai kuti muruenda kumaivavaibatichatanga kushanda musikana nekuti musikana yavoyaandwa ngavati zavauye andichatanga nekuti kushanda kwandinomuita akusikuorongedza mishonga kuti oende mushandisa zvinhu zvakadai hazvinzwarobezvo tinotombopedzerana manzi apo tombobikana tombodzingana mhepo tomboita se tombodyisa mishonga todii saka isinyore tingotanga kuti ehe mwana ndokurapa mwana kuti mushonga ndo haazviperi saka inoda kumbotandwa zvakanakanaka shanda zvomunhu angumuche mushindo mukoma kwana nichimuona achietsaetsa aimusa sekuru sekuru uripo here sekuru na tiripomuzukuru mamba kwedza ikoko tinakuona achimuka apana asi yawo achapano apanazvacharanda muita apa anonge anorara panepane havatombotendirwa panoucharara kundozviziva nguva ichaicha pano hope dzinongokubata mugudza tozoona navangwana kwaidza hane kuti panichakushandawo kusvikawo apa tetiritesi handiti iwewo mairanda sekuya kwawaita nevabereki vavo bvudzi rinovavahandirika kuya kwawaita nevabereki vako amai naamainini vari kuda kuti ivo ubatsirwe nekuti vari kuona kuti pane urwere huri pauri uri kuzvinzwisisa wakazvipira here kudya mishonga nekuita zvimwe zvaunenge uchinzi nasekuru ita izvi kuti upore nekuti hatidi kuti uzobatirwa shamu handitikakudya kunwa mapiritsi kunorwadza handitika saka ndiatoavabereki pavo vaita kama wenyu
kana varoi vaya vauya usiku rushumba muri kupi vaya mone varoi vaya monisana muri tu ndoaona uko ndoaona Makumbaya. Kungo mana chete na. Kana si. Tende na juu juu kana izuizi na nguo. Pange na swa juu. Ah, mno zaidi sa. Ah, na mepo yuko ni tinga tima yuko. Yeye baba. Ah, kuna mepo zino wia. Ino na kura yuko zwa na chete chinde. Iko zwa juu atu. Ego chana. Mapuseba tonse na batumsi. Kuti amusvita basa. Eh. Mune uwozi majaira kuba. Mune bafa makazudi makazudi. Kana vandu kurwara kwachiku. Uyu komana wane ndo. Komana wane kuti ndiye mukuru mapuseba tonse nda ngumusi. Saka vanotorana nai saka vakamusi. Mukomana ye. Anosvitsi kana pachau sende baba vai. Ofisa in charge. Anopeta sende police station. Okay. Saka vakira iba. Ofisa in charge atendri inform uma. Aiwa mukuru wemapolisa. Saga fugasha shandiko. Ah shandiko kanopengera kwaitsa ipapo. Kati saluta makusendeke kanosabita kama. Andachinda makusenda tizvakwana vanitsindi. Dilla sachindi. Asanchomutsi. Ona sana kuyaiko. Anoshana anjadzianja dzimusa kare. Vanosanja. Andachinda sana matoto. Asha. Anjadzi achinda zvinani pane uyu. Yatasiyana. Ari kakato kubvada shanga tidzira vanopinga. Eh. Mapurisa chana dzaita audzo cha hasi songwe mimwe ndinopenga zvavarume asave ndotorisidzi saka ne yo mailand adzadze kwa kurwara kuti usi watarurwa akati ndakamuka makuseni ndivandati kofoni yangu akaenda naye kupindira kidze kwa kanoigadzirisa tiende tinoitora tupa munhu wacho mari akabatiri ku town center ndivatatora angarudzadzira ma past 26 ndadamutsa mama kwatoedza kwaedza ndivataane ndane rimedet chance ndatasvika pa road inoti takuda kuenda ku police station abvati aiwa foni iri kwachikwana ndina mama abvatara enda ndatasvika kwachikwana kuya zvanhu kuda fodya vandati aiwa mama chimirai tichange tenda kuma police kuti atirakidze paakatengesa foni muzomusiya achiputa chifodya mama abvati chimomusiya apute fodya chese zvari kuti munhu wacho akapa foni asi ivavo ndokupanza ndiri kuti iwewe amai Yolanda uri kuzere kuti hadzadzi yako ari kurwara. Ee, ndozviziva. Saka nei? Nei madrugs ariko mazuva anaya nei avengi uko. Mazuva anonwa anzwano. Unozviona sei? Navengi. Tichienda naye. Ee. Takazoti tasvika padhuze nepa complex. Akatanga kunhonga mabooks emachikeni nakutanga kutora zvakata chizvinhu zvinezwa nano. Unaka kunhonga zve mabooks zvakada chinji. Ajika mama ndo kamuti kurikuitei usidaro ndopaka pari munga ipapo patika svikepa akabva anonga box refodya amba anonga ehe anonga box refodya riya ndanga sinoona tsozara zvakabadza yenge iri ndobva aenda nayo pachikwana pamusika pachikwana isusu ndokwatika kurira andamukuta naye ndobva asvika kuna mukomana ndekisa fodya zvakanda ndikumbira kuti change ndipeya ndobhema abvapi ndopa akazotiza mama ndinda ndaenda kuna sekuru kunotaza sekuru vanoita zvescript iyoona zvotafujeri ende zvotaivarist saka ipapo ndopa kwavona kuti hanzvadzi yangu yakurwara ndo aiwa kuzviona kuti yairwara ndakazviona kudhara pandakatora vana ndiye ndinochengeta vana veiye ora
Plus, anjanzi yangu yakamborwa ne TB. Tukutoa wanzi yau la anjanzi yangu mano kwa maenini. Arwara ne TB. Ndikabva ndafonera mama wangu ndikati awu ndauye kuno ndimurapisa akapora apora kudari bva akutora futi dragi riya abva akusvuta ndikaona kuti hama dziri ndandiblame futi kuti ndindauraya yasimba saka paiitwa nyaradzo yababa vava ndabva ndamuti handi kunyaradzo yasekuru sezvinhu ndandisina kuenda kunhamo ndokudzoka naye kwandakaita manamusiya pakudzokera vandadzokera upetipichi TB yakapera sikurwara koko kwepfungwa kwanga uchingorimo anorara futi achiseka achitaura maoko achiti hehe masaga unoramba zvinonetsere kuti ndotakura masaga ndotakura masaga usiku hwese ndautakura masaga kunonga kwangu simbi ndatoita mari kunonga kwangu sikripu ndatoita mari ndaita mugwache ndoupenga kwacho zvinayo amera kitewa vanhu vajunga chunga tsimushibati vanhu vajunga chunga eya ndiro kana uvaro anenge zvino zvavanoita vanhu vandavano vobe kozoita vana vasikana vesa mamai vangu vamwe vacho vanotora pfuma dzangu vachidya ndikada kuti ndiudze vabereka vaienzanise zvandofarira 2 foot amai vangu baba vangu indiunonga vanondijanyirira sei ndichiti vanondijamira pandinotaura zvandinotaurawo ndichizama kuvaudza kuti vana venyu ndakadai ndikadai ava ndinzwisisi vanotisiya zvakadaro saka zvinhu zvinondirwadza kuti indave nemhuri yangu ndofanira kunge ndichishandira mhuri yangu but mai vangu vanondiudza kutoti iwe ndiwo ndinofanira kuchengeta vana vese saka ndiwo pane ndichida kuti vandijekesere iwo nemurume wavo kuti sei iwo vachinditi ndofanira kushandira mhuri yese ivo vanhu vakazvara vana vavo vakawanda ine ndava nemhuri yangu handiti aya murume wavo anova baba vako vachauya mangwana ubva wavabvunza munomuna rirani rasakurushumba kuti imi baba naamai sei ndichiti daiso handitika wozvipindurei aiwa amainini ndachida kungokupindurawo kuti vanina vake anogara iye ndi anogara nawo mubetibridge imomo anogarasaka vanina vakeamainini indine vana vaamainini ndine mhuri yangu amairandi ari mushandi wamai ndimazvoaakuna ndokutirwara kwacho kwaita kuti muye pano saka mungatouya zvakasiitika makore ekareinoaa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 a
ambuya yolanda. Atinga gare pasi kuti titongesane nemunhu arikurwara nepfungwa. Bukuzadzora. Mirai. Mirai tikubatei murume. Atinga gare pasi kuti titongesane nemurwere panyaya itsva. Imi muri kuita basa renyu saamai. Ivai nemwoyo murefu muzvigamuchira. Ramangwana kana sekuru vachinge vakubatsire nyaya idzi ndichazotaura muchiseka. Mirai. Ndati mangwana mukaita sei? Kuti unoziva here kuti waimbonditi? Achiti imi amai. Anditi maakutora senyaya. Ivai nemwoyo murefu wamaita kumutsvaka pazara nhasi kuti auye kuzobatsirwa. Tunhongwa nhongwa twaari kutaura ndokutorwara kwacho. Hatingawe kutare kuzotengesana kuti wakati tuka ukazoti saka maingi. Vagona ubatikane asi zvazvibati musiya yati tsvikiti chete chete zvapera izvo muzi unoti anozvidzokorora here kana ita anoda iso chemo kubva achikura kanyaya kakaitika akadai nemaronga akakuita neshamo toizo kunodzoka ndizvo zvochaita ari kufukunura nyadzi handimazvoni saka siyana inazvo woite kuti abatsirikane chete kana vari vatete vari nyanzvi dzepoko vakanogara pano ende imimi muri kufamba naye chimwe chinhu chandinoda kutaura mukaramba muchimuwanzira tunyaya acharamba kana kuzogadzirwa nini kuti anenge akuti kuti muchamutandikwa sekuru akuti munhu ndiitisa zvinhu zvandisingadi muchinditongesa muchizondidai muchizondidai upeyaido munhu akadai anotoda rudo panguva zino iye haine kuchemera kuenda kuzbc aichemera kuti nini kuda kutaura pazbc
Munotona achitezera zvandinodaini panzvimbo yekuti atedzerei nekuti imimi mukanga makuda kumutedzera kada kutaura makumumutsira zvimwe zvinhu imimi imbondisiyira iwo munhu For these and more stories, tune into Zim News BTV.